Wakumana vekozwa intelligence varikuya vachichamisa awanyika yeZimbabwe. Wamozawo kuti anovakaona veChildren of Zimbabwe or Veterans Association. Varikuya vatora mashoko ekuthreatena the regime. Vatora mashoko ekuthreatena pamwe chete our nether leadership. Kumusoro uko vachiti aiwa, we want to expose all the deals zviri kuitika zviri kuenda against ma citizens emuk Zimbabwe. Vati kuona kuti kutanga kumwedzi uno toona kuti vakomana vekozwa avo havasi kana kutombomira, havasi kana kujaidza, vari kuexpose zvese zviri kuitika ma acts of corruption nezvese zviri kuchiitika. Tikuona pahendo pavo ava vari kubudisa zvese. Sana mina mashoko amuda nyoko pana mudoo subscribe or like or the bell icon. Tipinda pahendo kozwa anoposta the constitution avo nemutungamiri wenyika zvamuri kuona izvo vaya kunyora vachiti, from today onwards COZWVA, Children of Zimbabwe Veterans Association, to expose all corrupt looters hiding behind President Mnangagwa name, while list advocating for 2030 illegal constitutional violation for selfish benefits, including what exactly they are protecting behind the eyes of the public. Thomas Pamutra chita aywa vese wada kuhanda nesitari mtungamiri wenyika kutone yawa chita aywa president Thomas Pamutra chita advocaterai tapeto tumukwanze kupida for the 2030 kana the 50 term, but kumasure behind mtungamiri wenyika vachirowa, vachiluta, vachitora mazresources, vachita aywa wakumana vese wakadaro tuda kuwatera one by one tichiva expose kuti nyika yese izive kuti these guys they are not here for change, but they are just using the name of the leader kana kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe and the Sadc chairman kuti vakwanise kuita mashedi deals avo, vakwanise kuluta maresources. Tiona kuti the national interest, ma citizens and the general public vanozosara vachitambura nekuda kwemaactions evakomana ivavo. Vana pavari kuya vachithreatena vakomana vese vanhu the ruling party vachiti tiri kukuonai nevakomana vese vakabribewa vari opposition vachiti aiwa dei matombomira zvei, nokuti aiwa kuadvocate kwamuri kuita ikoko toda kuti kumisa. Tunze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko avo ari shocking. Enda comment section yedu, musaona subscribe or like, chinotoitra the bell icon.